Is it toy? This is not a toy. We can take this through the courts and they verify. Nasi muporofita mukuru va Emmanuel Makandiwa vazoita $1 million prophetic challenge yavo. Chiitiko icho chavakavimbisa kupa mubayiro wemiliyoni imwe chete kune ani nani zvake anenge aburitsa pachena zvinenge zviri muhomwe yavo. Challenge iyi inova yakakwezva vezvemweya kubva muZimbabwe nevekunze. Maporofita, ng'anga, varoyi nevemejiki nevamwe vakasiyana-siyana. Kungoti munoona zvose hongu kana kwete zviri mutrauzi nhasi tiri kuzviziva zvakanaka. ndiri muprofita back to sender madzibaba lenimo vanooneswa zvose kana vaenda pamweya. So despite bold claims from applicants, no one was able to guess what Makandiwa had hidden. Hapana akwanisa kududzira kuti muhomwe make mange muinei. In the end, Makandiwa revealed 6 bizarre objects from his trousers: binoculars, a mouth freshener, a thermometer, an aerial, a pregnancy test, and a tape measure. The challenge sparked controversy from the start, with critics calling it a publicity stunt meant to reinforce Makandiwa's influence. Some saw it as an attempt to expose fake prophets, while others believe it was just another staged spectacle to maintain his dominance in the religious scene. Zvichakadaro, social media yatotanga kuferefeta ichiita tsvakiridzo yema-contestants ange aripo. Mumwe mukwikwidzi anonzi Walter Amon akatombopinda munhau dzemakakatanwa mwedzi yapfuura iyi paZim Celebs mushure mekunge apiwa motokari yekuti aite in-drive, but iye akatora mota iya ndokupa mudzimai wake sepresent. Pressure. So with over 50,000 people who were watching palive yaMakandiwa, kuzoti vamwe vanga vari muchechi make, mubvunzo mukuru uri pakuti, was this challenge a genuine test of spiritual powers or just another performance?